Paya paya takananga paya takananga paya paya takananga paya epana mshawawe epana George evotera ipapo epaya paya. Masquerade say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwa gara ka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe tabigira hinyaya yaburizwa ne bato Zanu PF iyo ya kaita ma meetings ayo ku Mount Pleasant constituency. Mount Pleasant constituency chigadzirira ma elections, ma by elections ari kuitwa muswa 27 April muri Zimbabwe. Kwa kusinomera mushe ndofunga during the weekend Zanu PF mobilizer vanhu ma constituencies ayo ari kuitwa ma by elections kufila ma vacant seats akasiwa nema former Citizens Coalition for Change members ndofunga Mount Pleasant kwa represent kwa na Fadzai Maere uya akakuita mshini mekunge vanoso nchamisa vasiyani bato re Citizens Coalition for Change vachiti yanga infiltrate kwa ne Zanu PF. So Zanu PF yanga iriko during the weekend chita ma campaigns ayo tudaukuratidzai video ratakuigirai muone ma meetings aitwa ku Mount Pleasant. Ndofunga there is another video ratakakuigirai re ma campaigns akaitwa ku Harare East uko kwa kuna varasti makam. Ndofunga Zanu PF icha contesta ne ma independent candidates ari kubekwa ne the blue movement iyo kutaura yechinzi ndiyavachamisa muri Zimbabwe is the one iri kubeka ma candidates aya, ma independent candidates aya muri Zimbabwe. But the Citizens Coalition for Change rakabuda richitaura iro richiti ari kuzofiuda ma candidates because they are preparing for my structures avo since they are working on their party structures muri Zimbabwe. Saka vakawanikwa vachisiyana nazo zima elections muri Zimbabwe. Tisingazivi munoona sei nyaya iyi tisingade kuwesta nguva yenyu muri Zimbabwe. Tirongokuradzai video re ma meetings aitwa ku Mount Pleasant muri Zimbabwe pachigadzirwa ma elections ari kuitwa muswa 27 April. Ona video iri mopa matudza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section. Amberine Zanu PF, Amberine Mount Pleasant constituency, Mashawawepe, pass Magadim Makomre. Sikundo wina ere Mount Pleasant. Mashawa nenga office. Chef vachaenda neseat kuti president ndauya naro seat re Mount Pleasant. Zvakanaka tinotenda. All right, pane kakomre gaunda vaona panapa the national yemavo collaborators ingavite so Amberine Zanu PF, President Idi Mnangagwa, Comrade George Mashawawepe, asi nema independence vanopinda mu election vasina pavakamirira. Central Committee.
paya takananga paya takananga paya paya takananga paya pana mshawawe pana George votera ipapo paya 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 pakanaka paya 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 pasine mandu regai ndisatilaita slogan chef ndikuratidzei makoti vedu handiti kutaura nezvava mashavave mai mashavave vari pano mai mashavave Sine mandu magadi